Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nawo maconfessions. Rekedzai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndauya pano paplatform penyu nekuda kwekuti ndine confession yangu iyo yandikudawo kuti munge muchizondiposterawo muri yeZimbabwe inge ichizonzwawo nyaya yangu. Confession yangu yakamira sekudai: pari zvino ini ndine makore 52 years ekuberekwa, ndiri kugarawo kuno kwaChivi. Mwanangu, nyaya yangu iyi yandikuda kuti ndinge ndichizokuudza handisati kana ndakamboiudza umwe munhu before, ende nyaya iyi ndainge ndakangoichengetedza muhana mangu. So zvinhu izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri ne24 years. Panguva yacho iyoyo ndakangokaruka ndatobatwa nemweya wegodo neruvengo. So iniyo ndainge ndiine imwe shamwari yangu. Saka shamwari yangu uyu kuti tinge tichizowirirana zvakaitika ndezvekudai so: inini naye tose tainge tiine same problem. Munongoziva kuti kana vanhu muine same problem then munobva matoita like muri best friends, but ndakabva ndatanga kumunzwira godo mushure mekunge zvake zvaita. Saka inini ndakaroorwawo apo pandainge ndichitoriwo musikana wechidiki, uye ndainge nditori netarisiro yekuti ndichaitawo vana vangu vakawanda. Kana ndaitawo vana vangu vakawanda ndobva ndatorekedza kuramba ndichingozvara paya. But panguva yacho iyoyo then umwewo musikana uyo ainge achigara muvillage medu naiyewo akabva aroorwa almost the same time. Saka ndainge ndichitongozviudza kuti ndichaitawo vana vangu vakawanda, ndichitotamba nevana vangu paya. So year after year ndakatongoona kuti mwana, kuti ndinge ndichiita mwana zvainge zvichiramba. Murume wangu ainge ari very supportive and asina kana chaainge achimboziva. Saka takazama nepose apo patainge tichigona napo kuti zvinge zvichiita. Ndakaenda kunouchikwa, tikafamba mudzin'anga dzakasiyana siyana, uye zvekare tikaendawo kumasowe tichingozama kuti tinge tichibetserwa, asi zvainge zvichingoramba chete. Saka vanhu vemuvillage vakabva vatanga kungondinyeya, especially vamwene vangu vainge vagara vakatondivenga kudhara. Vainge voti paya kana ndisipo vaibva vatanga kundinyeya vachinditi mwana wavo akavaunzira ngomwa mumusha. Mukoma, ndainge ndichigara ndichingorwadziwa, but panguva iyo zvainge zviri nani because ndaiti kana ndikanzwa zvichinzi vamwene vangu vanga vachindinyeya vachinditi ndiri ngomwa, ndaibva ndaenda ndobva ndanotanga kuchema ndiri pamba pefriend yangu, naiyewo aibva ati usachema, nekuti the same situation yandainge ndiri mairi ndiyo the same situation iyo yaainge ari mairi. Saka taigara tichitongosimbisana kuti zvichaita. Taiti tikanzwa zvichinzi kwakati kune muprofita anozvigona, taibva tamhanya tobva taenda kumuprofita uya. So shamwari yangu uyo manje uyo wandichati tariro, all of a sudden akabva azobatira pamoviri. Ndakarwadziwa mukoma. Zuva iro raakandiudza kuti ainge abatira pamoviri, ndakarwadziwa kuita kunzwa dzungu nepain. Then ndokubva azozvara mwana wake mukomana. Kubvawo ipapo ndainge ndava kutongoona kuti painge patova nemusiyano. Most of the times taiti kana kukanzi kune musangano wevillage, zvino taibva taenda tobva tanotsvaka pedu pekuti tinge tichigara tiri tega. But panguva yacho iyoyo manje ainge ava kugarawo pekuti panenge paine vamwewo vakadzi vanenge vaine vana vavo vadiki, sezvo ainge achiri kutodzidzirawo zvakati one day. Zvino iniwo ndaizongogara paya ndakanyarara, umwe neumwe achitamba nemwana wake. So ndakabva ndatozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitongozvigarira ndiri ndoga, because vanhu vazhinji vainge vangonditi ingomwa uyu ingomwa. So ndakabva
ndakatanga ndichafarira mwana wake, because iye ainge achinditi mwana wangu uyu uye zvekare mwana wako, because ainge achiziva pain yangu neniwo ndichizivawo pain yake, but zvainge zvatosiyana kunze kwekuti mwana uyu ndinge ndichingoramba ndichimuda, but ndakabva ndatanga kuvenga kamwana kake. So ndakati ndatanga kuvenga kamwana kake kudaro, ndaitonzwa kutoti mweya wegodo zvino wainge wandibata, ende ndakaramba ndichingoteerera zvose zvandainge ndichiudzwa naSatani kuti ndinge ndichiita. Ndainge ndava munhu ainge ava kungogara ndiine bitterness, ndobva ndatanga kumuavoida, but iye sezvo ainge ari shamwari yakanaka, airamba achingoya kwandiri achinditi ndava mazuva ano naisawera wava kusambondishanyira. But ndingangoti zuva iro randakazoti enough is enough, ndopandakabva ndazoita a worst decision in my life. Ende uye zvekare ndinoda kuti vanhu kunze uko vange vachizviziva kuti kana ukanzi iwewo une mweya wemunyama, kana kuri kunzi pakaitika something that will be very bad mukupenyu kwako, hazvireve izvo kuti munhu iye uyo anenge akupa mweya wemunyama anenge azviita ipapo. Sometimes zvinokwanisa kutotora makore nemakore after munhu atokuisa mhepo yemunyama, sometimes 10 years or more than that. Like inini ndo zvandakaita ipapo. Mwana wake uyu akati ava ne2 months, ndo pandakabva ndazoisa chituko pamusoro peupenyu hwake, but mwana uyu like akazozviuraya later on in life. Saka ipapo paainge achiri ne2 months ndo pandakabva ndazoenda kumba kweimwe n'anga, but n'anga iyi ainge ichitogara kune rimwe village zvokutoti waitofamba kwema-hours nema-hours. Murume wangu ndakabva ndamunyepera sezvo ainge achizviziva kuti ndainge ndiri munhu ainge asingagari pasi, ndichingofamba ndichingotsvakawo munhu aikwanisa kundiuchika. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achinditendedza kuti ndinge ndichienda kuchechi. So ndakabva ndamunyepera paya, ndokubva abvuma. Ndine uyo ndikatobuda pamba ndakatobata bhaibheri rangu, but ndichitobuda pamba ndainge ndichizvidemba kuti asi ndikuda kumbonyatsokuita sei. Iko zvino ndiri kubuda pamba ndakabata bhaibheri, but ndiri kuenda kunoroya friend yangu. But ndakabva ndatozviudza kuti zvainge zviri nani kuti naiyewo friend yangu ange achirasikirwa nemwana wake, so that tose tiri vaviri tinge tichizodzoka pastage 0. So panguva yacho ndakabva ndatongoti even though zvinhu izvi zvandiri kuda kuita, kunyange umwe munhu akati zviri wrong, but ivo Mwari zvavari kundiita zviri right. Izvo zvizvo zvekuti ndinongogara ndichingoenda kumaperiods, pose pandinoenda kumaperiods ndobva ndatanga kuchema. Saka tingati zviri kuitwa naMwari zviri right here, kana zvichiitwa naMwari zviri wrong, neniwo ndava kutoitawo izvozvo zvacho zvinozonzi zviri wrong. Ndakabva ndazosvika kumba kwen'anga iya, ndakati ndasvika pamba pen'anga, then n'anga iya ndokubva ndazoiudza zvose izvo zvainge zvakatarisana neni. N'anga iya ikabva yati painge pasitomborina kana problem. Saka sekuru vaya vakabva vazondiudza kuti inini kana ndainge ndichazoda kuzoita mwana, ende vakati ivo vachindivhenekera vainge vatoona kutoti ndainge ndiri ngomwa, ende vakati vainge vachikwanisa kuti vange vachindibatsira. Saka vakabva vazoti mweya uyo wainge uri pandiri, mweya iwoyo tainge tichifanira kuti tinge tichizoutora. Kana tautora then tobva tazougadzika pamwana wefriend yangu. So panguva yacho iyoyo ndainge ndiri very desperate pavakanditi zvainge zvichitoda kutoti inini ndinge ndichizodzoka mudare mavo, but pandaizodzoka mudare mavo ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka ndiine chipfeko chake chemukati. So ndo zvandakabva ndazoita ipapo. I was really desperate, handidi kukunyeperai. Ndakazodzoka mudare umu ndiine chipfeko chemukati chefriend yangu. So ndakabva ndazombodzokera kumba. So by the time pandakadzokera kumba ndokubva ndaona kuti murume wangu ainge asati adzoka kumba. Ndikabva ndatoti nhasi ndava kutoenda kutonorara kumba kwefriend yangu, because murume wakewo naiyewo ainge ari kuHarare ari kubasa. Saka ndaiti mamwe mazuva kana murume wangu asipo ndaibva ndaenda ndobva ndanorara pamba pefriend yangu. Akabva atofara paya akati sawira nhasi wandifunga. Apa ainge asingatozivi kutoti sawira zvainge zvatomuunza pamba pake ainge iri nyaya yekuti sawira wake uyu ainge aine chipfeko chake chemukati icho chaainge achida kumubira. Ndakabva ndamunyepera kuti
ndainge ndakamboenda hangu kunoona vatete vangu avo vainge vari bhizi vachindiuchika. Zvino takazoti nguva yekurara yakwana ndokubva tarara paya, then ndikabva ndazomuka zvangu pandakanzwa munhu ava kuridza ngonono. Apa ndaita kubvunda nekutya ndichiti zvino kana kangokaruka amuka obva abatidza tochi ndichaita sei. Saka iye ainge aine rimwe ziwashen basket rake raigara mubedroom make. Saka ziwashen basket rake iri ndora aichengetera zvimadhende nedzimwe hembe dziya dzekuti vaisawanzokudzipfeka iye nemurume wake, uye aigara achingokomplaina achingoti pamba pavo painge paine makonzo ainge akawanda. So ndakabva ndazomuka paya zvishoma nezvishoma ndokubva ndafamba ndikabva ndaenda pazibhasiketi riya, then ndikabva ndatanga kutsvaka ndichivhendenyura but ndichimeka sure kuti ndaisamboita kana noise. Apa mainge muri murima ko zvainge zvisingaitika kuti ndinge ndichibatidza tochi. Ndakaramba ndichingovhendenyura kudzamara ndazonzwa kuti chinhu chadainge ndabata rainge riri bhurugwa, chipfeko chake chemukati. Ndakabva ndatora bhurugwa rake riya rainge rakaboka ndokubva ndazoriisa mubhra mangu, ndikabva ndazodzokera zvekare ndokubva tazorara paya. Mangwana acho makuseni ndini ndakatomutangira kumuka. Ndakamuka I think it was somewhere kuma 5 am ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichidzokera kumba. Ndikabva ndati vamwene vangu unovaziva, ndikufanira kuti ndinge ndichisvika ndobva ndatanga kuita zvimabasa zvangu. Iyewo ainge akaneta ndokubva angoti iri bhosha tozoonana. Saka iye haana kana kutombomuka, akatongondisiya ndichitongobuda paya, zvekuti dai akatarisa zvimwe kuda angadai akangonyumwa kuti munhu uyu pane chaainacho chete. Ndakabva ndazodzokera kumba but handina kupinda pamba, ndakadarikira ndokubva ndatanga kufamba ndichidzokera kumba kwen'anga iya. So ndakatanga kufamba kubva kuma 5 am then ndokubva ndazosvika kumba kwen'anga iya kwainge kwatova kuma 12 pm nekuti painge paine zimufambo. Apa ndainge ndaneta sei, I was very tired. N'anga iya zvino yakabva yazonditi wachiwana here chipfeko chake chemukati muzukuru? Ndikabva ndati hongu sekuru, ichi ndauya nacho ichi. Then n'anga iya yakabva yazotora chipfeko chiya chandainge ndabira friend yangu. N'anga iya ikabva yazondiudza kuti ipapo tainge tichifanira kuti tinge tichiita mhiko. Ikabva yati mhiko dzacho dzatainge tichifanira kuti tinge tichiita dzainge dziri mhiko dzekuti tinge tichitora mweya iwoyo wainge uchikonzeresa kuti ndinge ndichizova ngomwa, then tobva tatora mweya wacho tobva tazouisa mweya uyu pamusoro pemwana wefriend yangu. Saka pasina kana mazuva uyu mwana wacho ainge achifanira kuti ange achizofa. Zvadaro mukomanashi, n'anga iyi iyo yakabva yazoti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichibuda panze. Saka ndakabva ndabuda panze ndokubva yanditi ndinge ndichitora ndichibata huku mbiri. Saka ndakabva ndabata huku dziya mbiri, ndakatanga ndabata yeblack ndokubva ndaipa sekuru vaya, ndikabva ndabata zvekare imwe yewhite. Saka vakabva vazonditi ndinge ndichipfugama, ndakabva ndazopfugama paya. Mushure mekunge ndapfugama then vakabva vazotora huku iya yeblack ndokubva vazotanga kuitenderedza mumusoro mangu umu. Then vakati vapedza kudaro ndopa vakabva vazotora huku iya yewhite ndokubva vazoigadzika pamberi pangu. Vakabva vatanga kuitenderedza huku iya vachiitenderedza pahuku iya yewhite. Vakati vapedza kudaro ndokubva vazoisa huku iya yeblack pasi, then huku iya yeblack ndokubva yatongofa paya, yakangogwina I think 2 times ndokubva yatoti zi. Vakabva vanditi wazviona kamuzukuru, wazviona kuti mhepo yanga igere pauri imhepo inotouraya. Vakabva vanditi mhepo iyoyo zvino vainge vaibvisa pandiri vachishandisa huku yeblack, vaibvisa pandiri ndokubva vazonoigadzika pahuku yewhite. Zvino vainge vava kuda kuti mhepo iyoyo nawo inge ichienda kunogara pamwana watariro friend yangu uya. Zvino vakati vapedza kudaro vakabva vazondiudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichienda musango. Takabva tafamba paya then vakabva vazondipa tambo. Vakabva vanditi tambo iyi ndikuda kuti iwewe unge uchizosunga huku
iya chena iya ndakabva ndazoisunga huku iyi, but handina kunyanyisa kuti shwe. Ndokubva ndazosungirira tambo yaya mumuti, so ndakabva ndazongokanda huku yaya mumhepo. Ndakati ndaikanda mumhepo, then huku iya ndokubva yazodzipwa netambo iya, then huku iya ikabva yatotanga kutobhabhauka kuzotonosvika ichizotonofa. Mushure mekunge yafa huku iya, then n'anga iya ikabva yazondiudza kuti zvino mhepo iya yainge yasimuka yava kuchienda kunogara pamutumbi wemwana uyu waTariro. So mukoma panguva yacho iyoyo ndainge ndatoita sarudzo yangu, ndokubva ndatanga kufamba ndichidzokera zvangu kumba. Saka mwana uyu waTariro akazofa. It was almost 10 years later mwana uyu ndopaakabva azoshayika. Zvakaitika ipapo ndezvekuti mwana uyu iye ainge aine vamwe vakomana avo vaainge achiwirirana navo, zvino vakabva vazoenda zvavo vachinofudza mombe. Saka uyu mwana waTariro hanzi awa ndo mafiro acho aakaita. Saka iye ainge aine tambo yaainge ainayo, ainge akatoiba tambo iyoyo yainge iri yasekuru vake, ndokubva atongoiba tambo iyoyo. Then vamwe vake vakati vari busy vachitamba, then iye akabva azoti ainge achida kuti ange achikwira mune umwe muti wemazhanje, achiti ainge achida rimwe zhanje raainge aona. Saka vamwe vake vaya vakabva vazongomusiya achikwira muti uya. Zvino iye akati aona kuti vamwe vose vaainge ainavo vainge vatomusiya paya, then ndobva akabva azotora tambo iyo yaainge akaviga muhomwe dzake, ndokubva azozvisunga muhuro umu, ndokubva azosungirira tambo iya pane rimwe branch, ndokubva achizojamba. Saka kujamba kwaakaita akabva azozvitsemura mutsipa, ndokubva azofa paya. So iye ndo mafiro acho awo aakaita. By the time vamwe vake pavakazoti ko aripi, ndo pavakabva vazotanga kufamba vachimutsvaka, vakabva vamuona ainge akatoremberera, ainge atofa kudhara. Saka ndo mafiro awo aakaita. Mushure mekunge ashayika mwana uyu wefriend yangu, iniwo ndakabva ndabatira pamuviri. Saka Tariro friend yangu uyu akazosvika pakufa asingatozvizivi kuti izvi ndo zvandainge ndakaita, ende ainge akangoita mwana wake 1 uyo akazozvisungirira, akazosvikawo pakufa asina mwana. Saka ndauyawo pano kuti ndinge ndichizosheyawo nemi nyaya yangu, uye zvekare ndikudawo kuti ndinge ndichingobatsirawo vamwe vanhu kunze uku kuti hongu munhu unoita mashamwari, but unofanira kuti unge uchiva very careful, nekuti dzimwe nguva unokwanisa kutoti paya uchitobudirira but mafriends ako iwo anenge achitorwadziwa. Ipapo shamwari yangu mushure mekunge aitawo mwana, iye aitoti Mwari mandigonera, but inini ndaitoti Mwari mandiseka. Ko iye why is it ane mwana inini ndisina mwana? So izvi ndo zvandakaita mukoma, ndaitoti Mwari mandiseka, kuzonosvika ndichizopindwa nemweya wekuti mwana wake ainge achifanira kuti ange achizofa. Ndakazotendeuka hangu kunamata, ndinonamata, ndodawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu, ndodawo kunzwawo kuti vedare renyu vachati kudiniko mucomment section. Dzimwe nguva kuno kwatigere network inonetsa, but kana mukandipa link ndichazovhura video racho ndobva ndazotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu avo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, what a sad story.